Ivara pangu zogarikirwa. Ashuma. Ah, Sakuru. Daga chongo kwa ndeipi yauri kuitei. Kwa ndeipi yauri kuitei. Takafamba. Kurise kachongo. Asemu. Kurise utano. Kule. Mulungu auya. Kwa daga chongo kwa ndeipi yauri kuitei. Ndeipi yauri kuitei. Apa. Apa zvatakuita apa kapa. Tasara niji. Apa 6 meters guys. 6 meters. Tasara. Mai teta rubata. Ndaiva kumana. Mboza apiteka ndikwa chodzo mvura panapa. Inobatwa pa 23 zvina mbiri. Sasa. Andakupa mare unobhadhara ere ku PK dealers. PK drillers. Ndakasvikako. Zvinhu zvavo vakati zvese ndezvemaoriginal saka zvakanyanya kusimba ndakabva ndati akedza nditore machina medu umo PK drillers ndakasvika. Ndakakupa mari ini. Tunobhadhara ku PK board drillers. Wakadii kunditaurira kuti ndozvawafunga kuita manywana. Ayo, apa ndakatoona kuti kutokuudza kupedza nguwa. It's better kutongoruwa isusu sakaita sei. Takangoruwa. Saka now how many days? 2 weeks. 2 weeks pasina kana chiripo. Apa pana kana chiri kubuda. Achiripo? Matombo ese atobuda panzwa. Baba. Aungacheri mugodhi pa toilet. Septic tank. Septic tank kai. Takatopedza. Pandakasvika ku PK hardware ndakatoenda nabhuru wangu. Tikaribva tanokalkuleta macalculations acho tikaona kuti solar dzingorimo machina tokwanisa kungoti totora nezvimabhatiri zvimwe zvatakatoona zvipo takatenga chipambu 6 meters andi azvishandi pamugodhi watiri kuda kuchera isi toda mvura baba uri kuzwa toda mvura yekuwanda but iye inenge yakawana bcause ona nayo driller paunodrilla pika ipapeka vanodrilla kanenge akadaiswa nditi maisi kuti tiri driller zviombe mvura ine yechivava pamusoro mvura mvura toibata aiwa asikorokoza irikuitwa panapa tasabura riburisa waiti kwai wakabhadhara PK akasvika ndikamupa mari akati ndiri kunobhadhara ku PK ndozvakataura handizvo here baba PK drillers takatowaona ve PK drillers vakatoditi sola iyi ndakatoitenga iyi munoona sola chekuridza munambosi ndakatoitenga sola iri mandatidi saka patadoti mvura ikabuda matiti toatatoidhaya bcause pakanzi mvura ipanapa inobatika kuma 22 meters saka ndairega kuti apa tapa 6 tikangorowa tikarowa 6 minus mari yandakapa Kachongwe apa tikuna kuti apachina chiri chabuda apa chimira ndikubatsire mufe chimira ndikubatsire nini handitika because ndatoona kuti watolosi kudhaya kanyaya iripo yotochoneza Kachongwe ungapa mari Kachongwe vanokupa mari avo unofuka kuti munhu achichera mugodhi nepiti nefoshoro ngodhi wemvura apa pane toilet septic tank saka zviripo ndezvokuti ona mina ndikutsvikudza manje ndikurayire handiti next time usazviutwana nachotongwa right company PK drillers handitika inokuwanisa masavhaya vanotanga vasavhaya mvura pese izvo zvipamwe pari kucherwa apa pana mvura apa because vaiwana sei mvura iyi vaiwana sei kuti ndo pane mvura pama hapana kana mvura izvo zvipamwe mvura iri kumusoro inamboshanda kuota handozora aiwa iwe mbonyarara Kachongwe saka nyaya iripo panapaka ndekuti vaiva vane masavhaya avo vane motikari dzavo vanouya vakomana mainjiniers osavhaya zvoti chero ukabhadhara vanokutaura how long time ukaita payment yako havatori nguva handiti uchingopedza kuita payment yako handitika tikanoita kumachina chimbomirai Kachongwe chimbomira kutaura kuvapa madetails padeni namba ningi stand number vakutouya panji paground tinongodiwa nechitauya paground Kachongwe takauya nekambani yedu paground chamunongodai mota chete yekuboora tauyawo paground kama ndima kuda kutaura here chimira nditsanangurire nini ndichiita zvepu progress because ima hamuna progress amukuita chero mvura yakabuda pane program isusu pane toilet kapa hazvina progress mira ndikuudzisa uiri right vakomana vapedza kusavhaya handitika vanova nemota dzavo vodhila uri kuzwa vokuisira masola vokuisira mabhatiri vokuisira pampu vokuisira tenki even masola pamusoro pemba vanoisa nemari iyoyo tosema kutobika sazenestore tikati aisusu totajera moto kwete izvi kwete zvimulambosi zvawakaitigwe zvokudiridzisa zveirrigation zvese vanazvo zvima55 zvokufafaiza zvezvo hazvirimo but isusu tatapatongorwa manyowa dai Vakachongwe makandiudza muri kuita manywari ndakaziva isatongotekawo mukamo todira mudhishu todiridza ndezvekugadheni yekumusha izvi hazvishandi izvozvo torwa fast manje hazvishandi kule ngatiite murungu timubatire mvura ndokubasa kwavo
but avaizodiridza manje isai chitodiridza Kachongwe chandanchidai ni mvura panapa mira kutaura kana apedza vepk drillers kana vapedza basa ndo paunozo haya vana Kachongwe vouya vachizogadzira mirivo ine mbambaira dzeuchirima tichidzoka pano manheru ndoda kuwana gomba radiri rafutsirwa 1 2 apa pawakachera apa hapana mari yawakashandisa apa handiwaita manyuwari chisora ichi kana ndakachitarisa chisora ichi kechi cost $10 handiti hapana chinhu chandaona chiri panapa chinoshanda mara wondidzosera mari handiti toenda kupk drillers yotiitira zvipi iwo ndichazokupa basa rekudiridza muriwo mvura yadi chete manje pk drillers aingazobvumi mari yaita mboshandisa ka aiwa maita bongozozo pano sola here asekuru panze paita bongozozo sola here uyai kuno tivaonera tivaone inzwa bhururo wangu ka aisachachasanyisa nakachongwa nditi iyo shoma yakashanda handiti yesola nekapambuka kaka handifiki nosvika ndozoita vanhu vasingachadi kubhadhara aiwa iwe Kachongwe wanga wakatondichaja overcharge takataura zvaizvaidiwa kupiga dwi tikazviweka isusu kuti pavanouya vachidhirila apa zvauri 1 day tongoti 1 hour ningapedza kudhirila mvura nditi isusu zvedu torowawo isu 2 months dzakasiyana chii 2 months tabata mvura ikaoma isusu tine right yekuti ikaoma nditi todzoka futi next year towedzera mvura manje piga yadwe ikaoma mvura yavo tongoti mvura yavo inotogara yaisa mvura inotoisa mugungwa handiti vanochera mvura zvokuti vanonyatsoisa mugungwa mokuti mvura haiperi isi tosvika mugungwa mari ingangowedzera topinda mugungwa tikuru wamanyauka izvi tichitoona apa munonyatsoona kuti apa waapapi wopinda munyanza wopinda mugungwa ini ndotokuenda newe ndokuti usandidi kuradza pachi paofisi pacho handikuona zvizizi mvura yese matengi ose land raid hapana vanazata mvura ndiwe chete apa wasara usisina chi padatovaka handiti kana ndiwe tasaone zvotonyadzisa ndiwe wasara usina kuvaka handiti apa sepitengi takapedza nini tauda kutongorovera apadiwe mvura apa patitoileta atongo mvura iyi inenge isingagara apa inenge igara mutengi aiwa tempi iriko yakachekwa kudhara iyo vepk drillers vakasvika vanotoita mameshers ese kuzova vanosavhaya kutoziva kuti right sezvatakaita nemugano handipatoziva pane mugano westendi yako inguva papi vanosavhaya kuti right pari kubudira mvura nepane mugano stendi yako zviri kuenderana izvozvi vanga vatopinda mustendi yevamwe apa uri kukonesa nevavakidzani vako apa hausi kuziva kuti utoona kuti jurahoro rinofana kutoropinda neapa ichi chinhu chakatoenda kustendi yeumwe aiwa apa tangomuvakidzani ko iye miti yake inomboyawo kwedu wani taundi miti yake inouya kwedu saka chireka kupedzeka time huku dzake dzotouya pastendi penya aiwa Kachongwe kupedzeka kungorivhesa mari matingi angorivhesiwa azviro kuti takonana Kachongwe tiri chinhwana vanozosera mari ka hapana sendi mabasa unomawana tori naimo contract type yako ndiwe wada kuiswa mukati ndiye trouble cause wada kuiswa mukati todirani mukati iwe because udatsanangura nema PK Hardware ndonyanzvi pakura mvura vabate panhamba dzavo kana kuenda kumaofisi avo yokumwa nomwiwa nyama dzokunata nyama dzakumwira